geva netsotsi Emerson uri geva takatumira mbavha geva matsotsi hurumende yembavha. Real conversations, unfiltered perspectives ndo dingindira ratiri kufamba naro pano pa DJ Holly Unfiltered. Kana uchangotanga kusvika pano muzuva ranhasi, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, vazhinji vainge vakatarisira kuti musi uchasainwa bill mazuva maviri matatu ari kuteera masoja achange akuita take over nekuti vamunangagwa vanenge vatyora bumbiro remutemo wenyika. Ende basa remasoja, basa remauto nderekuchengetedza mutemo. Apostle Innocent Maruza vazongonyora paTwitter pavo paX yendo yavo kuti where are they now? Zvimasoja zvedu zvakaora. Vanhu vane hasha, vanhu havasi kufara kunzoko. People are not happy nekamurovero kakaitwa nyaya yeCable 3 nezanu PF. Vanhu havasi kufara. To be honest with you, people are angry. Zvikanzi vari kupi masoja, vari kupa ana mukoma vataitarisira kuti ndo vanhu vachamira nevanhu, ndo vanhu vachamira neconstitution yenyika, nekuti basa ravo is to defend the constitution of Zimbabwe. But masoja, they are nowhere to be found. Kwamutaro kuwangoonekwa vachirova kuti marauns amene kuti vanhu vanga vachitisei uyezve kuti yanga iri nyaya yei handizozivewo zvangu ipapo. Right, rega tipinde mucomment section. Comment section haidisappointe, comment section hainyadzise, comment section ndinoitemba zvangu inini nekuti pakaipa pari kupisa zvekutoita sei zvekutodaro handitika. Let me just sort one thing here. Tipinde comment section tinzwe kuti zviri kufamba sei, kuti zvakamira chii, zvakamira 1-1 pana apa handitika. Zviri kunzi chiko pamakomenzi apo. Hanzi zvimasoja zvedu ndezvekuma izvi basa kungwarira kuuraya macivilians. Amen. Hanzi masoja anoshanda necommand. Saka vakaudzwa nzi endai munouraya, they don't ask why, they just go. Vakaudzwa nzi endai munorova vanhu, they don't ask why, they just go. Ndo maziro andinoita hangu ameno kana zvakazochinja zvikanzi don't insult leaders iwe. Pakaipa pari kupisa. Aiwa, mazuva ari kuteera ndaona taenjoya, ndaona tanakirwa, ndaona tanakirwa zvekudaro. Zvikanzi nekomenti iyo iri panapa, these guys are enjoying our suffering. Hanzi vari kutofara, vari kufarira kutambudzika kwedu, isusu tichitambura ivo vachifara. They eat healthy food, go for holidays outside the country, whereas isusu holiday toenda kumusha and still believe they are somehow going to help us. Our struggle are different. They don't move and survive the same way we do. Hanzi musafe zvenyu makafunga kuti masoja achazoti kana kuti. Murovero wavo nemurovero wedu zvakatosiyana. Titori panguva yakaoma, titori panguva pamahwani zvekutodara. Zvikanzi kiki. These guys were neutralized. Now they don't know who is their friends. We are alone. Pari kupisa. Marifa shafe wakaitwa yaye vamunangagwa vaitamba zvidhori zvavo vachitoita murovero wavo. Zvikanzi Zimu ndiyo nyika ine masoja anomwa weti. Zimu ndiyo nyika ine masoja anonwa guys, kana chikudzai kuti vanhu vakatsamwa kunzoko munonifunga ndechinyeba. People are angry zvekutodaro, ende vanhu havasi kutombofara kana kahwani nesituation iri kuitika, because they know kuti safa continue ende vanhu vacharamba vachirwadziwa kusvikira madhongi amera nyanga. Zvikanzi
they were never going to be part of the solution, as they are the ones with a well-documented history of suppressing the will of the people. Hanzi vanotozikanwa vakomana ivava kuti varipo pakudzvanyirira zvido zvevanhu. Zvikanditika zvikanzi wakutuka army yedu unoda discipline. Hanzi wakutuka army yedu unoda discipline. Avedo kuti zviri kufamba sei. Zvikanzi they are busy bootlicking to be included in the cabinet and politburo, the military bosses. Hanzi vari busy varikuda kukwana. Zvikanzi okay, this one on the picture is now the Minister of Sports. Vakarijuswa aditika vakapfekedzwa size yavo inoita sei inovakwanira zvekutoda sei zvekutodaro. Regai tione kuti zviri kunzi chii apo. Vanzi why do you want them to put their lives at risk? Pakaipa. Zvikanzi they are in line waiting to go to Heroes Eka. Hanzi vanenge vakangomirira zvavo kuti vaende kuHeroes Eka. Nguva yavo yekuita sei yekugohwa yapadhuze ichaita sei iri kuswedera. Amen. Kuti muri kutochii nazvo muri yeZimbabwe? Hanzi vari kupi ava varume vearmy ava? Majunior soldiers ari kupi? Kana kuti vari kunakirwa nema200 US avari kupiwa aya? Zviri kumbofamba sei? Chii chiri kuitika? Ndibate neaudio, ndibate uchikomendawo zvako zvauri kufunga. Namba dzangu ndo dziri pascreen apo, ndinongobudisa maaudio enyu sezvaari. Tinzwewo dzimwe pfungwa dzakasiyana, tinzwewo mamwe maonero akasiyana-siyana nechii neatinenge tiinawo pano. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, to it is bye for now. Let's meet in the next video.